dzokagara ndakachine nyaya yekunge foni ichirira hapana munhu anodairira foni mumba private yarira wakagara pakusungi andadongotora neshamwari yangu haitaurwe nayo wakagara inoda kubedroom gara ipapa udaire foni hello ndatusvika kumba ndatogara hosa chichazosara chichiitika siyara 7 hasi kutamba mangwana atokwara 7 kumangungunde anodyisa timu kwavamitei kuti atambe naye sika mangungunde anodyisa timu weduwe